Church ndinzwe, kune a temporal problem yakaviga a permanent blessing. Kumwe kusadiwa inyaya yekuti Mwari ari kukuda. Kumwe kukanganwikwa inyaya yekuti unofanira kurangarirwa pa right time for a right reason. Pamwe pacho wakanyeperwa kunzi spirit of delay, haisi spirit of delay. Mwari ane dzaari kutodelaya kwete iwewe. Nokuti dzikakuwana izvezvi hakuna kure kunoendwa. Kune ma-problems anotaridza kuti Mwari ari kuside kwako, ndonge wagona kuinterpreta ma-problems iwayo. Joseph haugona kuva neconnection nevanhu vanozivana namambo. Kana usinoenda kujeri rinoiswa vanhu vanozivana namambo, unoenda sei? Nekupomerwa mhosva. Saka destiny ya Joseph ina mai Potifa mukati vasingamufarire kuti agone kusvika kwaanofanirwa kusvika. So there are times yekuti ma-problems are we now. It's not the devil. Uri kutadza kuinterpreta. Satani ada kuti uore moyo uregere kunamata, achiti ona apa wavengwa, ona apa waitwa zvakati. Pane kumwe kokuti unozofara mangwana kuti dai pasina vanhu vakandimukira pachinishi, ndairamba ndiripo ende hapana kwachinondisvitsa. Ruth unotanga nekurambwa nokuti muarea yawauya ndouya unofanirwa kudiwa. Area yawauya unofanirwa kuroorwa nemuridzi wemunda kwete nemunhu ari mumunda. Sa munhu ari mumunda anotenderwa kuona ma-problems ako, muridzi wemunda woita overlook ma-problems ako. Nhamo yatinayo ndeyekuti nhamo inoparidza kudarika mharidzo. Nekuda kwekuti kana usati wamachuwa wakura, mharidzo yekuchechi inodilutwa nemharidzo yesituation yari kusangana nayo. Unopedzisira usisana namate waura moyo kuti ndofunga Mwari havandide, ndofunga Mwari havasi kundifarira, ndofunga kunamata yangu haisi kunzwiwa. Yeti Mwari vakakunzwa, saka vakatendera kuti mvura yepamara ngaimbovava. Unoziva kuti murume wawinayo wakamuwana asina mari akazoita mari, nekuti dai akaita mari asati awana iwewe anga asingatori iwewe. Ingwana unogara achitaura kuti hausi type yangu, kungoti maane vana mese. Dai ukamwana ane mari zhinji hainayo izvezvi anga asingataure newe. Chakaita kuti ataure newe muri ikoko, kumachonyonyo ikoko, muri same team, same type. Saka Mwari uyu afunga kuti marriage yako ive yakanaka kumberi, akakunyimira munhu wako mari muchatanga, nokuti dai akaiwana muchatanga anga asingatangewo newe. Kune imwe favor yakaitwa naMwari, but haunagona kuinterpreta, wakaitrita seproblem. Vanhu vari kunetseka kuti mabattles angu they are too much. Kufunda handina, kungwara handina, but zvinorwa neni zvacho zvakawanda. Chikonzero ndechekuti hausi kurwiswa zvauri, uri kurwiswa zvaunofanirwa kuva. Vana veIsraeri pavakabuda muIjipti vachienda kuKenani, fight haina kutanga pavakanosvika Kenani, yakatanga paRefidim mudesert. Chinangwa hachisi chekunotora desert, ndechekunotora promised land. But why the battle inostarta muplace yavasiri kutora? Kuda kuti hamurwiswe nokuti masvika, munorwiswa nokuti maakuenda. Mabattles atinosangana nawo muupenyu, kune mamwe ekuti unoshama kuti sei zvichidaro. Stage yauri haufanirwi kunge uchirwa dzimwe hondo dzakanyanyisa. Gamba ndiwo wakatadza kuona munyika yemweya. Hausi kurwiswa zvauri izvezvi, une zvauchava mune ramangwana. Get understanding of the will and the mind of God. Then pray to enforce the will of God to manifest. Munamato hakusi kunyengetedza Mwari. God is good all the time. Kunyengetera kuna Mwari uchienforce the will of God to manifest. Iva neconfidence, ziva Mwari waunotenda, waunonamata. Ndokumbira tusumuke tinamata. Sauneta sengo waticha wanu ka 2 minutes prayer kuti kusuku hour. No. As the Spirit lead you, but I want us to pray for understanding. Peter, haisi nyama neropa zvakuzivisa. Kurati pray for a spiritual understanding to develop. Ziva Mwari, chaka pfungwa ya Mwari, ziva zvinodiwa naMwari. Kana wakunyengetera, hausi kuvanyengetedza, uri kuenforce zvaunoziva kuti izvi ndizvo zvinodiwa naMwari. Mwari anoda kuti uve neutano, Mwari anoda kuti upenyu hwako hubudire, anoda zvakanaka muupenyu hwako. Kuti kuti Mwari kana kuri kuda kwenyu ngakuitike, kana kusiri kuda kwenyu, iwe imboziva kuda kwawo.
Mwari vanoda kuti upenyu hwako uve zvakanaka. Mwari vanoda kuti mhuri yako ikure zvakanaka. Kana wakupinda muprayer, as you know the will and the mind of God, enforce the will of God to manifest. Ndio anonzi madeclarations, kuenforce kuti handirambe ndakadaro nokuti makareva mushoko renyu munosimudza marombe kubva muguru, handirambe ndiri rombe. Wakaipa ngazvinzwa kuti chokwadi chababa waakuchiziva. So I want us to pray kuti Mwari vatipe understanding. Tanzwa ne-effort kudarika ma-results. Toda understanding kuti kana inyaya inogadzirwa so iyi inoda zva. Ndiregere kupinda pandinonochema pasingade kuchemwa. Ndiregere kutsanya pasingade kutsanywa. Ndive ne-knowledge. I want us to pray. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mataura mukati chawasunga panyika denga rinosunga, chawasunungura denga rinosunungura. Nemalanga aJesu takaporeswa ndinosunungura pese pane urwere. Nekuda kwemalanga aJesu takaporeswa ndinosunungura pese pane nzara nenhamo. Nokuti Mwari zvakatinakira sevana venyu munozviziva. Ndiri kudeclare nyasha nyangwe munyika yevatorwa. Mwari makarangarira Josefa ine foreign land. Mwari mukarangarira Esther yaiva nherera mukamuita mambokadzi. Mutsvene wakatendeka ndiri kudeclare kuti nyangwe hama dzisipo asi nyasha dzenyu dzikadururwa Mwari unosimudza marombe kubva muguruva. Mwari wakarangarira Ruthi ukaroorwa munyika yeBhethlehem abva kuMoabhu. Baba, wanano inobva kwamuri ndiri kudeclare hakuna Mwari uchandipfimba kugotamba neni. Ndiri kutaura wanano inobva kwamuri. Ndinodeclare favor nenyasha pamusoro pebasa rangu Mwari, nokuti munoreva mushoko renyu, I'll bless the work of your hands. Aya maoko paachabata ndiri kutaura ropafadzo. Maoko angu paachabata ndiri kutaura ropafadzo. Munoreva mushoko renyu, I'll bless the work of your hands. I provoke a blessing upon my hands. As I work, I provoke a blessing to manifest upon my hands. Ndiri kutaura utano nokuti shoko renyu rinoti nemalanga aJesu takaporeswa. We give you all the glory. We give you all the praise. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God bless you again. Jesu waiziva kuti Lazaro anofanirwa kumuka. Saka akauya akangoti, Baba, ndinoziva kuti munondinzwa. Ndobva ati Lazarus come out. Dai ndiri ndakapiwa mukana kunamata pagwara Lazaro, dai so ndichiri muprayer. Ndichideclare Baba. Akaita a simple prayer inobekwa neunderstanding. Zvinoita easy when you have the understanding. Ndaiti kureba kwemunamato nemadeclarations nekudai nekuzoomesa kudai kuti zviite. Ma results akavigwa mu knowledge more than mu strength. So chero dzimwe nguva unotsanyira nyaya isingatsanyirwe nokuti auzive une shungu. It's good to pray and fast, but kune ma situations ekuti mbobvisa shungu uise ruzivo. Andirambe ndakaruziva kuti muri baba wangu. Unoona uramba wakadaro because une zvimwe zvausingazive zviri muna baba wako nezvavakaisa mauri. Church yakatrainwa shungu more than knowledge. So kana munhu ana Bible but anoita madays akawanda achideclare zvinhu. Havavhaliwe knowledge, vanoda shungu. Ndakanamata 8 hours. Kuti mu 8 hours makabudei, bandorova, prayer ndorova. Handisi kuti ma-hours akaipa but haasi ari kunyanya rodarika ma-results. Ndogona kupinda mudry baba kana 6 days. Handisi kuramba dry yakanaka koma results haufa. But tinenge tiri kuvhaliwa effort more than results. Ndopa unoshamisika kuti vara kuziva avaiti mazuva uri kuita vanoita maresults ekuti unofunza kuti pamwe Mwari hakude. Most of us, we consult the prophets tive ne direction, tive ne understanding, tive ne solution pama challenges atiri kusangana nawo. But there are times with the problems in the boat or against the boat, they are being caused by the prophet who is in the boat. It's not easy, I know, it's not easy. It's not easy. Let's be real, guys. It's not easy to throw out the prophet. Or rather, stay with him in the boat. May God help us to get the revelation, boldness, and understanding
Beware of wrong followers. So Jonah was not going to Tarshish. He was in the boat that was going to Tarshish. Mwari message yavaunza kwaari ndeyekuti aende kuNineveh. So paari kuenda kuTarshish haana kutumwa ikoko. Pane kwaatumwa kwaasiyana nako. Which means he was following people vari kuenda kwavanofanirwa kuenda. But because these people vamupa accommodation, vamaaccommodate, vamugamuchira, they lost a lot of goods. Vachiedza kurerutsa boat. Nekuti vatakura chisicho. He's a good man. Kana achienda the right direction. Those are not ordered to have a man of God in our midst. But the danger of a man of God in our midst, if he is going the wrong direction, the whole boat will suffer. There are people vekutokatarisa nhasi havana chirevo muupenyu hwako. You can look down on them. But I've come to warn you with this teaching. Learn to value people. Zvisina basa today, zvine basa tomorrow. Vasina basa muupenyu hwako nhasi, vane basa muupenyu hwako mangwana. Mwari unoita izvozvo so that we remain humble. Acts chapter 3. Murume akasumudzwa pa beautiful gate. Haana kusumudzwa kumba, akasumudzwa pa gate. Kuna pane ka distance kakatakurwa nevanhu vasina anointing but vane love. Vanoita sekunge vari useless muupenyu hwomurume uyu, but vari useful. Kuti vagone kumukavha a distance asvike pane chimwe chinhano. So to me they resemble old rags or worn out clothes. But vane a role to play. Kuti murume uyu azonamatirwa, receive power, asimuke. Pane vasiri that powerful. But vari kuplay a role. Kuti aende pa right platform yekuti asangane ne blessing nemunana wake. Nzvimbo yakanzi RIP, rest in peace. Somebody, by the reason of the anointing, went on to rise in power in the same place. You can still rise. In an environment, in a place, inonzi nevanhu hapana chinosimuka, hapana chinobuda. Kudenga kuna Mwari, vane rudo, vane nyasha noupenyu hwako. Life yako ingangodaro, iri RIP. Isina chinotarisirwa chakanaka. Isina power or anything chingatarisirwa kuti chingaitika. There is God in heaven who is so faithful. I see you rising from a place isingatarisirwa kusimuka kwevanhu. Hama dzangu ndokuita kwaMwari, Mwari vanoita zvishamiso. Mwari vane hanya, Mwari vane rudo, Mwari vakatendeka. Life yako iri in such a place. Wafa watovigwa, body viewing yaitwa, changosara iri burial. You can still rise. You can still rise. Why? Iye ndiye anonzi kumuka ndiye upenyu. Resurrection and life. That's Jesus for you. Stage yasvika zvinhu zvako kana ichinzi death, haisi final stage. Why? Nokuti iri mwezita rake unonzi resurrection and life. I am resurrection and life. Ana kudzinga mukadzi uyu. Asi Bible rangu rinoti, he answered her not a word. Zvetange zvawese kuti Jesu wacho ari kuignore. Kana rati shoko rati haana kudaira kana kuti he answered her not a word. Ndo zvaigona kuita kuti mukadzi ati Jesu wacho ofuta asi kuda. Pane time yaunoti ukanamata haunzwe answer, haunzwe Mwari, ende zvinhu zviri wese. Indakaudzwa Mwari anopindura, apa ndaudzwa anomboignore. Unoverenga, ndisachida kuti munhu ave nebhaibheri rake. Unodzokora kuti watarashuweretsano. Riri muhanzi, he answered her not a word. Iye atonzwa. Anonyararirei. Rekani kupefectiri pachena. Kunyarara kwake kune nyaya 1. He's a jealous God. Haadi kuti uve nevamwe waMwari.
Saka ari kuda ndo the only way yaanogona kuverify kuti wainga inini here kana kuti une plan B. Nokuti vamwe kutouya sokutraya zvikaramba unoenda somewhere. But kune vakatouya zvachose. Kuti hama dzangu ndikasanamata ndichanamata. Zvikasafamba ndinonamata. Zvikafamba ndinonamata. Ndikavengwa ndinona. Kune kuti kana zvaramba pane kwatichaenda. So Mwari unoda kuziva kuti munhu akainga inini here kana kuti akainga kuti rikasorovwa oenda kana kuti anondida whether ndamupindura kana kuti handina. Whether basa wariwana hauna but kuchechi hausi kuzorovha. Mwari ngave neimwe chokwadi maari kuti uyu anondida haasi kushanda but kuchechi anotouya. Mari yake ishoma unotokwereta but kunamata haaregere. Mwari ngavamboona shungu dzako. Shungu dzako ufunge pane zvadzinotaura kuna Mwari. Kuti unonamata kana zviri right. Even if it's right, but Mwari wacho akafanirwa kunamatwa. So shamwari dzangu dzaimboti kunamata hapana chiri kumbochinja kuzodi ndikati whether pachaita change or not, he is worthy. Nokuti wakandisika. Sandishamunamatira yekuti akafanirwa kunamatwa. Yekuti ane zvaaita yato part 2. Yaari kutonamatirwa ndekuti asina zvaaita. But nokuti wakandipa upenyu, ipapa ndo pandakagarira panapa. Kundiri kunamata Mwari unondipa upenyu. So he answered not a word. Why pari kungotsvagwa kuti uri pano here kana kuti uri kungotraya. Papo. Kune vanhu vanobva newe kure wokusiya pakotatu. Vanhu kwese makaenda pakuzorora ndo pari kuti ndakumbofunga. Saungo singafunge pesa apa. Makomana ete mushe. Pesa apa usikufunga. Chidana nemunhu muchienda out muchidi. Yekurorano ndada. Wada kufunga. Vunza vanorudzana murudo mwachitanga kuonana. Change nini newe munhu amone matambudziko. Svika rufu rwati pesanisa apa mapesa neresumora usirufu here. Madrama anoitwa pakuchatai. Maskits kaya. Munhu amone matambudziko. Smora usinamu. Kana zvakuita zvakanaka. Dai Mwari atibatsira. Muriregere kudemba kuti dai baba asina kugarika. Dai vasina kupromotwa. Amai varegere kudemba dai pasina kutengwa mota apa panapa. Bozi uchifamba netsoka ungatakurwa sikana ungawabereke. Baba kana zvekutakurisa zvapo padanyasha zhinji. Vachimisa zvauzo iworamba kadai. Anenge atoo Mwari. Andabasa nawo. Makudai. Dai Mwari atibatsira. The ability to manage. Need Mwari vaiona kuropafadza vari kutoda but vari kutyira kukuluza uye vari kutyira kuti unoluza family ende vari kutyira kuti unogona kutofa kana kurwara ne breakthrough ichakunzira breakdown. Pakuda vanoziva kuti handini ndinorarama seKristu. Toda tinamate. Peter mujeri maakabuda magedhi akavhurika egaya. Last week manga mauraiwa James, another apostle. Church ufunge ukafunga kuti kudenga kuchechi kunopinda vanhu. Vanhu vane mafavorites. Wava akapiwa chimuta kanzimbo rova. Even akakosora iri powerful baba powerful. Uliyatsona iwo kana ukashingirira. Pakafa James. Peter akapabuda. Ende vari tu havana zvavakaita. Peter akanamatirwa. The church prayed for Peter. Why was the church silent on James? Bando pakandiudza kuti zviriko. Kune kunzi vakaita dambudziko tinotaanaunsa tonamata nawo. Mumwe unenge uchava kuti muri kuziva here nyaya yangu akomana. Kana muri kuziva here nyaya yangu. Why zviriko? Why because kuchechi hakusi kudenga. Dambudziko rako ukati riri kubata moyo munhu wese. Sorry todati chokwadi chinobatsira unosununguka. Unotozoona kuti ndakutofanira kukwinya panapa ndinamate. Nekuti vandakatrasta kuti vachandinamata. Pamwe pacho ndotokudza kuti I'm praying for you. Andini pastor ndikutokuda. Ndiri mvangeri right. I'm praying for you. Praying for you. Aina proof ka.
Ko unozoenda kudenga iri kuti takanamatirwa. Yekunamata ndeyedunga munhu utosimba. Vachazodai kwa usingazive kwa anoswera netime yaanokunamatira. Ufunge nisu kuti nenyaya dzedu. Mwa vari kufumura madhiri echifundisi. Ndo panoti munhu. Like me, I'm married. Kana ukatofona kuma10 mfundisi namatirei. Ni ndakatobatwawo. Time yacho pane pasina ufunge. Asi moda kuti imba yangu ipararere. Togara tingori mumweya so tichifunga nyaya dzako. Inoparara ka. I just want to encourage you. Kana yaya kunamata serious. Ukati ningachazodai ndo panoti munhu iva serious ne life yako. Imagine akatakura mwana Jesu ndiyanudza pana munhu. Jesu is the bread of life lachingwa. Bethlehem is not a house of bread. Bread chingwa ifana ushaya njimbo muimba chingwa. Bethlehem, it means a house of bread. Jesus is the bread of life. But it's in what you say, one who we mention. Cracky kama koraya wakabereka. Angali wakuiku mwaidewa. Wakabereka zaki wakabereka shawa. Mwaidewa mkishema tene. Ndokuti mkadeni. There was no room. But what is the right and the prophetic place? Zanga zvine chiremo. Udza mwawo zvangu zvine chiremo. Resistance yangu ine chiremo. Kuramba kwazvinoita zvine chiremo. Mwari akatendeka. No matter resistance iripo, but andinoziva chete ane zvimwe zvakanakisa zvaanoda kukuratidza. The devil works for God. It's unfortunate haazvizive because has for salary. Why Bible not when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standard. Like putting a standard, we are waiting in prayer. Problem yako kumakwa, uninogoda kuraisa. Bali mungu kuraisa, musite in prayer. When the enemy, not when the saint pray. About when you fast or when you pray. But when the enemy comes, so may the enemy come and may you see your rising. Kuya kwao kunechokuita nezimenya ya zako. Kama tunaona formula ya kusimuka. Don't be prayerful, fast, worship and do this. Pamepata usina shawaita. But shawangu itwa hivyo jish. Ndio shawangu zamwari. Kutiwa iya tosokwana. Munumati simu utwa. The devil is not aware. It's not aware. Sabatuna nuna machuya. For your standard to be raised. So there was a resistance in the prophetic place. Joseph wanga porofitwa. Kunzu chaleita mambo wanga kufugamirwa. Achiweza escape to Egypt, anafugamirwa. Anga prison, anga kufugamirwa. It was actually the opposite. Akarota kufugamirwa. Achimopinda mu place akarota kufugamirwa, akatanga ne kufugamirwa. There are people, and prophet, but there are people who are in the right place, right job, right everything. But Israel's unity is actually the opposite of what we want. The devil is so cunning. But when Pancho anutaura rudo, asina tawe rudo. That was a fun one man and boys and dinner. Generation was only but time. Uganda Muskana, I love you, I love you too. Shut which place? Data. My names. I love you in this camp. Wait. But everybody will take it next week. I love you too.
kuti akuvuma zvinosuwisa uchaona munhu akasuwa zvakadiwa kusuwa kwese kune munhu akamuti I love you too saka munhu achaona mari yacho. The devil asvika palevel yekuti ukasaziva kuronga kwamwari imwe resistance nopane silva yako, kumwe kusagamuchirika, kumwe kudzingwa, kumwe kutizwa nekusunduruka kwevanhu. God is planning something better. Problem yedu wakajaira chipatara kudanga kunopohwa but kana uchichengetwa uri kudanga zvakanaka zvakadaro. Why Bible not when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise the standard. Like kune mastandards arungouya kwete neprayer nekumakwa. Problem yako kumakwa haudi unoda kuraisa. Pane kumwe kuraisa kusine prayer. When the enemy, not when the saint pray, but when you fast or when you pray, but when the enemy comes. So may the enemy come and may you see your rising. Kuya kwao kunechekuita nedzimwe nyaya dzako. Let me be prayerful, fast, worship and do this. But when battle sinners are waiter, but it's a one way to wait for Jesus. Those are good somewhere. Could be way at those who wanna Mungazi sing for. The thing is not away, it's not away. So you know about you for your standard to be raised. So there was a my life you couldn't choose what I'm blessed by the nation dinasho. But I don't know what my name pay. How would you move from my shame? But Osha would but if I shoot batana and don't matter church. But if I can't sunga so there's a dimension you're putting with a blessing you're feeling quite your elite. When you're from one like a combo in what life you background you have a banner. Then I sunga yet you are blessed. So chiti utadzisalenga kurinisa mvura nokuti zvanzi zvirimwa zvazviriko but mwari havasutendera kuti zvikure because there was no man to till the ground. Unoti pataura type yemunhu ukaenda makadiko amazangu. This is Evangelist T Muparinga. Mwedzi uno waApril, kutanga kwemwedzi uno nemberi kwatiri kuenda ndiri kudeclare nyasha neropafadzo mukati meupenyu hwako. Zvaunobata ngazviendeke, nyasha ngadzikutungamirire. Every plan of the enemy be put to shame. Every negative voice be silenced. I say victory, favor be your portion in the name of Jesus. God bless you. So let's love and expect each other. Because it's all about His love and His grace. I want us to stand up and pray. But you are still standing today. You are still standing today because of His love and His grace. Your marriage is still standing today. Chaita kuti dzimba dzevamwe dziparare. Ngituma ingozi dziseruka. Chaigona kusvika nepanemba yako. Chari kugera nomurugo rwawo. But your marriage is still standing. Ari kurugo rwawo rachahagaze. Zvinoatira kuti varume vachienda zvichiriko. Ibituma abagabo bava mu ngo bakajya hanze biracyahari. Asi umugabo akufunga kutsika mari. Ari kumugabo aritonze aragwa cyari kumwe. It's not him, it's the grace of God. Ntabwo ari we n'umugabo. Zvinoparadza dzimba dzevanhu zvakawanda. Ibisenyi ngo z'abantu ni byinshi cyane. But why your marriage is still standing? Why is your business still standing? But you are still standing. It's the love of God. So I want us to thank God. But my Lord, my God, thank you for your love. Thank you for blessing me. Thank you for the gift of life. Thank you for your protection. Thank you for my family. Let us begin to pray. Baba, tunakutendea ine chako cha upenyo. Takutendea ine protection na favor yenu. Akusungwara kana kugona. St. Thomas Mwari akalota kuti auta nekusatenda. Asi makamutendera kubata. Akati, my Lord, my God. Father, I thank you.
Lord, I worship you. Father, I honor you. I give you glory. I give you praise. I give you honor, for you are worthy. Makanaka Baba, Makanaka Jesu, Makanaka Mchele, unanipa upendo, unanipa chakutka, unanipa chakufeka, unaticheketa mami kwamba, unaticheketa nyamwenela nangu, unaticheketa nyamwenela beleki wangu, nakutenda ine utano, nakutenda ine kudirwira. My Lord, my God, all that glory, praise and honor belongs to you, for you are faithful. What's my man? Be I be the message. I see me Jehovah. I never para. Who see me man? I never. Who see me man? I never be cool. As makanaka, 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 makashidere tababa. Mungu satenda kwa. Makanipa roko wagi wanyasha. I thank you for your hand of love, favor and blessing. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Of this woman, yakakonzera kuti mwanasikana ari kumba ane dhimoni ari mweya wechina omuregedze. I want you to understand this, hama dzangu. Sometimes tine vanhu vatinojaja muupenyu tichiti havana kurongeka, havazivi, havana zvavanogona, havasi disciplined nekudii. Some of them, it's not by their own will. Chatinoona ndivo vanoita, chatisingaone ndo chinokonzera kuti vaite chinovadriver mukuita. I remember kuna baba vakauya kuna Mark chapter 9, kuna baba vakauya kuna Jesu vakati ndine mwana wangu zvinoti zvikamubata zvomuisira mumoto nemumvura. That's another level of understanding ina baba yekuziva kuti ukaona ari mumvura, it's not by choice, asi kuti kana zvamubata zvinomuwisira mumvura, kana zvamubata zvinomuwisira mumoto, kunati kana zvisina kumubata iye anozvibata ega, but zvikamubata kuzvibata kwake kunoshayiwa simba. So baba havane understanding yekuziva kuti there are people vana zvichida vana mumhuri, zvichida ihama dzatinogona kujaja tichitadza kungouya pamberi paMwari kuzochemawo nemazita avo. Instead of condemning, pointing fingers at them, reject them and condemning them, we need also to have a heart to pray or to seek God on their behalf. Nekuda kwekuti dzimwe nguva iwo havagone kuuya kuzochema kuna Mwari nokuti zvakavabata zvacho zvine simba to an extent yekuti hazvivatendere kuuya kuchechi kana kunamata kana kutsvaka Mwari. Let us stand on the gap on behalf yevadikani vedu muupenyu. You can be a husband standing on the gap yemudzimai wako. You can be mudzimai standing on the gap yemurume wako. Mungadaro muri amai muri kuchema nekuda kwemwana wenyu. Mungadaro muri baba muri kuchema nekuda kwemwana wenyu. Angadaro ari mwana ari kuchema nekuda kweupenyu hwevabereki vake. Engage the gear of faith and you'll see things happening. Harisi simba rako, hakusi kugona kwako, but kutenda kwako kwaunoisa mukugona kwake kunoita kuti motikari ifambe, kunoita kuti mhepo dutere mhepo ridzikane. So question ya Jesu inotaridza kuti there are many times ekuti isu pane kwatinoda kutsvaga kubatsirwa, yet Jesu wacho tinaye matiri. We are not engaging or exercising faith. So I challenge you today, I challenge you this morning. In every situation yawatarisana nayo, nekuda kwekuti greater is the one inside you. Nekuda kwekuti unotenda muna Jesu Kristu eNazareta. Speak a word over that situation. Speak a word, speak a word, speak a word. Taura mazwi, taura izwi rine simba. Kutaura izwi rine simba, isinyaya kuti wadedzera wazodi. Simba riri kubva pakutenda. Izwi rekuti unotoziva kuti nezita raJesu chinorwa nemari dzangu ngachidzikame, chinorwa nebasa rangu ngachidzikame, chinorwa neutano hwangu ngachidzikame, chinorwa nemba yangu ngachidzikame. In the mighty name of Jesus I pray.
Remember, Moses' family were the first family to be given salary, money. His mother was paid for breastfeeding Moses. You know that? Slaves are not given salaries. But Moses began to deliver his own family financially. Amen. In Egypt. May God give you the grace. May you deliver your family. May you deliver your family. May God use you to deliver your family. I prophesy a financial door over your life. Finances must locate you. Be a breadwinner. Be a special person in your family. I receive. Woo. Imagine being paid for doing your rights by breastfeeding your own child. They were still in Egypt, but the mother was on payroll. They began to handle money in Egypt. No matter how tough the economy is, may you carry special grace. Moses paakanzi naMwari bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene. Haana kubvisa kuti auye panzvimbo tsvene. He was already there. Problem ndeyekuti ane insulator inoresista connection nezvinhu zviri spiritual. Bvisa shangu dzako nzvimbo yauri. Kuda kuti unogona kupfeka a poor character environment inochinja life. To an extent yekuti denga rinotokunzwira tsitsi kwakatosvika kudhara ndopane nyasha dzacho. But the problem wakapfeka nyembe dzekubasa kwako mu-environment inoti Mwari arumbidzwe. Samaria wakaingei. Mumarriage wakaingei. Unoinvesta simba rako nezvimwe zvese muzvinhu zviri mumba imomo, wosiya chimudhara chemumba imomo. Kumarriage wakaingei. Wakainga mudhara ari pasaidi pako. Adini mapotangu, adini makapangu, adini loan yangu. Unofanira kutoita kuinvesta kwako pa chawakainga chine nyaya. Iyo una basa nako. Mapotangu. Chinofambirwa kuchechi bhururu ukachiziva unosangana nedzimwe nyasha nokuti Mwari waunonamata anazvo zvese zvaunoshuwira. Kusamaria kunopora munhu, kusamaria kune goridhe ramunopofadzwa naMwari. Kune vanhu vamunogona kutora vanokubatsirai basa vachikushandirai. But problem yako ndeyekuti kusamaria wakangouya kufight. Munhu kana atouya muchechi yakuzorwa naSatani. Wapedza kurwa naSatani nekudeclare nekuita zvaunoita muprayer, gara pasi unzwe kuti Mwari anoda kuti uitewo sei. Munoshamisa zviratidzei, munoshamisa. Iwe unoshamisa haunzwe. Riri kuparidzwa ngatidai huko urikoti munozviratidzei baba. Inda une character ya army commander. Zvimwe zvinhu zvinowanikwa muhumility kwete mupower asi mukuzvideredza. Yakatoziva kuti ndiMwari ari kumudana but azive Mwari but ari kudanwa naMwari. Experience yekuti haasiri ari kudanwa but anoziva madaniro. Ndiyakatozotipa mfana kuti vapfana maitirwa nyasha ndiye Mwari. Mukashedzwa this time unongoti tenzi taurai muranda akateerera. Madhara hana zvaari kuziva baba, tiri kushandiswa naMwari tine revelation. Handisi kuiramba. Experience haina substitute. Munobereka mondi. Akazonzwa kuti mwana umwafa kuti vafa sei vabuda pano achinotamba kune matambiro. But inyaya yekuti hamunobvira mavawo vana saka hamuzvizive. Sure, my time is done. But this question comes back again. Wakaingei kuSamaria. Kuchechi kunonakidza. Besides kunakidza entertainment, tiri kuda empowerment. Life must change. Svika paunoboeka uchanamata Mwari wekupi? Wari kunotsvaga kunze kuti ndiye ari kuno. Jesu kuGalirea akaita zvishoma kwete kuti aiva mushoma. He did not do mighty works there because of their unbelief. Kureva kuti vanhu vanokonzeresa kumwe kuita kwaMwari kuti kukure kana kuti kudzikire. Simba raMwari anenge magetsi aya. Pastovhu anopisa. Pafiriji anotonhora. Kwazvasvikira ndokune nyaya. kuSamaria wakaingei. Ndo yedu ndo yekumusha. Kumusha kumarondera here kana kuti kudenga. Mwe
zvinhu zvauinazvo, but level yeknowledge yako wafundzira kuti hazviko. Kusamaria ndoko kwamunopora, but mogara muchiendako hamupori makaita sei? Tinoenda searmy commander. Kana wauya kuchechi uya in 2 dimensions. Uri kuuya kuzodeclare nekurwa nemweya yetsvina, wozogara pasi, shoko raMwari rokurwisa kuti rikurwire, rokushandura, wosangana neblessing iri muna Mwari wako. You can be in the right place for a wrong reason. Right relationship for a wrong reason. Data rapera, gas rapera, data rapera, gas rapera. Kurudo unichiita hauna rudo iwe. Wakoya wakashota. Munhu ada kudana newe utsvaga munhu anobhadhara zvinhu zvako. Mareasons ako anoita kuti ushayiwe zvinhu. Munhu aitokuda but hauchadika ka. Hauna rudo nemabills chete. Hauna I miss you, igasi rapera. So chono kwamuti haya anobvunza kuti indava. Anozati hamudanani. Mukaenda kwedu Samaria, mukaenda kwedu kuFM kuchecho, zvinoita musha, but wauya kuno kwacho manje. Tendera kuti muprofita waJehovha kana ataura uzive zvekuita, usaite nharo. Nharo hadzishanda, uite nharo kana Mwari vachitaura chinhu chinochinja upenyu hwako. Chinogona kusakushowa sense, but chichida kudrive faith inoita zvinhu zvichinje. Akaenda kwedu Samaria anopora. Urati wanga uri mu right place. Izvezvi utori mu right relationship. Uchitoti dai Mwari andipa murume chaiye, unai chaiye, but uno hwako hauburitse uchaiye hwake. Oza kune vanhu vanoprovoka wrong side rezvinhu. Kune munhu ari bo wasati wadiscover kuti ari bo. Anoita bo kune vamwe vanhu zvokuti unoshamisika kuti iwe munhu munowirira naye seiko. Tine matauriro atinoita neunhu hwatinawo unodena the side rerudo rwake. Iwe wakaprovoka side rehasha. Hauna rudo unodhura. Une maproblems love hauna. Side rawakadena ndo riri kumanifesta. Waimboziva kuti naJesu chaiye ane situation inoparidza. Ndo panga pane breakthrough yako dai watiitirwa favor, ona vanhu havasi kukufarira, wotochema, wotobuda musodzi, unochemera zvinhu zvaunozoona kuti wakatambisa musodzi yako. Nokuti kune zviri better, zviri nani zvauri kutadza kuona today, nokuti uri musituation inorwadza. I want us to pray, Mwari atipe the courage yekuramba tichimunamata. Why? Nokuti zviri kurongwa nevanhu hazvitatise urongwa hwaMwari kumanifesta. Kana ukasadiwa mumunda imomo, Mwari anokumutsira munhu anokuda. Ukasagamuchirwa, Mwari anokumutsira vanhu vanokugamuchira. Ukasatendwa, Mwari anokupa vanokutenda. Saka sei Mwari achizvitendera kuti apa ugamuchirwe, apa ugamuchirwa? Anoda kuti urambe une trust in him, nekuti unoziva manje kuti nditori type isingagamuchirikewo futi. But ukaona taakugamuchirwa, ndiMwari. Andikune munhu akakudzana ndabasa newe, ukasangana nemunhu ari kuti handirare nichikufunga. Mwari hakushayire munhu wako. Hakushayire. But sei utanga watenderwa kusangana neizvozvo kuitira mangwana urege kuva nepride. Uri type isingadike, but Mwari akakupa munhu anokuda. Kuna vanhu vasina basa newe, but Mwari akakupa vane basa newe. Kuna vanhu vasingagamuchire zvaunoita, but Mwari unokumutsira vanhu vanokugamuchirawo. So I want us to pray. We can stand. Ndokumbira tisimuke tinamate. Nyasha dzaRuth. Munyika yeyo yaunonzi usimuke, Mwari ngaakumutsire vanhu vanomira newe. Business rakamakwa riri kushayiwa matenda, ngakunzwawo mwana unoti tiri kuda kushanda newe. Zvokuti vanoziva marecords nemadisadvantage ako kuti haunobvira waita mwana uri kuMoabhu nekudi ndati tinoda zviisa paside. Tinoda kutsvaka dzimwe nyasha dzekuti nevasingatide vachaona kuti kune kwatinotodiwa.
vasingade kuti mari ibatike vachanzwa kuti nematenda atiri kuwana. Vanhu havadzivise nyasha dzaMwari kubata pauri. Mumunda imomo Mwari hakuendese ku next door. Mumunda imomo mauri kurambirwa imomo mune vanhu vari kutoti tiripo tinomira naye. Tide nenyasha idzodzo in prayer. Unoziva situation yako, unoziva kusagamuchirwa kwako, unoziva kusatendwa kwako, unoshanda nesimba but unoshandira vanhu vasinga appreciate. May God raise somebody who appreciate you better. Mweyo kushandiswa ngaupere, Mwari ngaakupe vanhu vanovhuma kumira newe for your better. Hana basa agone, hana basa. Pani zvaunogona kune ku platform yaunofanira kucreate. I want us to pray. The God of Ruth, the God of Ruth. Mumunda imomo mauri kurambwa imomo, munyika iyoyo, pa company ipapo, mu family iyoyo, Mwari ngaakuitire nyasha. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Faithful God, ancient of days, everlasting Father, the Holy One, the God of Israel. Kudzwai baba bombai na matwai remekedzwai mucheni. Makamurangarira Ruth munzvimbo yaasiri kugamuchirwa, makamutsa vanomugamuchira. Munzvimbo yaasiri kutendwa, makamutsa vanhu vanomutenda. Munzvimbo yaasiri kudiwa, makamutsa vanomuda. Mwari ndiri kutaura chizoro chefeva, chizoro chefeva, chizoro chefeva, chizoro chenyasha. Munzvimbo yaasingatendwe, mutsai vanhu vanomutenda. Munzvimbo yaasingadiwe, mutsai vanhu vanomuda. Munzvimbo yaasingagamuchirwe, mutsai vanhu vanomugamuchira. Ndinotaura chizoro chefeva, ndinotaura chizoro chefeva, ndinotaura chizoro chefeva, ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha. Basa raanobata ngaende paano appreciatwa, basa raanobata ngaende paano gamuchirwawo, basa raanobata Mwari ngaregere kushandiswa, ngaregere kuabuswa. Ndiri kutaura chizoro chefeva, ndiri kutaura chizoro chefeva, ndiri kutaura chizoro chefeva paupenyu hwaRuthi Mwari. Mumunda maanonzi haana mwana, mumunda maanonzi anokanganisa nhaka, mupei vanhu vanomira naye. A destiny helper, a destiny helper, a destiny helper. Business rake ngarirangarirwe, business rake ngarirangarirwe, basa rake ngarirangarirwe, mhuri yake ngairangarirwe. Zvaanogona Mwari mucreate a platform, mupei platform inotendwa yaanogamuchirwa. Basa raanobata, zvaanobata Mwari, zvaanobata ngazviendeke nezita raJesu. I want us to raise your hands. I want to make a declaration. Just raise your hands. Father, in the mighty name of Jesus, gift yamakamupa, talent yamakamupa, basa ramakamupa, mutsai vanhu vanomutenda nekumugamuchira. Mweya wokurejectwa baba mu same field imomo, munyika ino yeSouth Africa, mu field yake iyoyo Mwari, chimutsai vanhu vane moyo neupenyu hwake, vasingamude ndavanzwa. Asi ndiri kutaura favor, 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 favor pamusoro pemaoko aya Mwari. Paanobata Mwari ngaappreciatwe, ngaabate mari yakafanira, ngaasangane nefavor. Munzvimbo yaanonzi adiwe, mupei vanhu vanomuda, mupei vanhu vanomugamuchira. Area yaakavengwa iyoyo baba, ndiri kutaura, when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. Sumudzai chiero, sumudzai chiero. Munyika yeSouth Africa, munyika yavatorwa, makarangarira Esther akava Queen Esther, makarangarira Mordecai akasimudzirwa. Munzvimbo ina Namani asingade kumuona baba, nekuvengwa kwese kwaakaitwa munhu. Ndiri kutaura chizoro chefeva, chizoro chefeva mufield yake, ushumiri hwake, basa rake, zvaanobata Mwari. Mutsai vanomira naye mumunda imomo, mumunda imomo, mumunda imomo, mumunda imomo.
Mutsai vanhu vanomira naye. Let me pray this prayer. It takes favor kuti mu same field yauri pasumuka vanhu vataura against you, pongosumuka munhu anoti no, ndinomutora. Kunotorwa kune imwe nzvimbo dzimwe nyaya, but mu same area pasumuka munhu ari pa next oti uyo aroreka abereki, posumuka mumwe pa next up oti ndiri kutora zvakadaro. It takes special favor. Tine vanhu vanobata zvinhu nemaoko zvavanogona, but havawane mibhadharo yakaringana, vanoabhuswa. Kune vanhu vari kuita basa raunoita vane zviri nani. Why? Nokuti vakawana nyasha dzekuzviitira kwavanogamuchirika. Ndoda kuti mweya wokukushandisa, mweya wokuti zvaunobata zviregere kuva nepundutso, Mwari ngaakumutsire vanhu. Iwe unosa zvaunoita zvine mari zhinji, but pane mweya wakavhara kuti utadze kuenda paunonyatso appreciate. Unorigona basa iroro. Maclients ari kutouya nekuda kwako uri panzvimbo iyoyo, but vanongokutarisira basa vakubhadhare. Ndoda kuti Mwari akumutsire vanhu vanodawo iwewe, despite kuti kune vasingakude, vakakumaka, vasingakufarire munyika iyoyo, pakambani iyoyo, mumhuri iyoyo. Mwari ngaasimudze varume nemadzimai vanoti uyu tichamira naye. Mwari ngaasimudzewo nyangwe neimwe kampani inoti taakudawo mashandiro ake tishande naye. Vanhu ngavataure zvavanotaura against your life, but ndaakudeclare favor in the mighty name of Jesus. I decree and I declare favor. Favor upon your hands, favor upon your business, favor upon your family, favor upon your health, in the mighty name of Jesus. Baba mazita tadzorera mbiri yose kwamuri muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. God bless you. Remember, Moses' family were the first family to be given salary, money. His mother was paid for breastfeeding Moses. You know that? Slaves are not given salaries. But Moses began to deliver his own family financially. Amen. In Egypt. May God give you the grace. May you deliver your family. May you deliver your family. May you, God use you to deliver your family. I prophesy a financial door over your life. Finances must locate you. Be a breadwinner. Be a special person in your family. I receive. Woo. Imagine being paid for doing your rights by breastfeeding your own child. They were still in Egypt, but the mother was on payroll. They began to handle money in Egypt. No matter how tough the economy is, may you carry special grace. People are different. May you carry a different grace. They will fight many people, but when they come against your life, may you carry a different grace. That even the enemy will testify on your behalf. May the witches testify on your behalf. They will tell other people, we bewitched a lot of people, but when it comes to this girl, when it comes to this boy, this one is a special grace. I receive. Sure. So Pharaoh went on to have a meeting. They will gather, they will discuss. But one thing I know, the power of the prophetic word will prevail. So the midwives, naturally, there are people professionally, they are trained to help when you are about to deliver. That's their profession. But spiritually, they were instructed to kill. That's the dangerous part of things in life, when you don't have the prophetic understanding. But some people whom you trust and love, they've been instructed spiritually to fight against you, but they've trained professionally to be close to you. The midwives are people who are well trained to help, but spiritually they were now told to go and kill. They are supposed to help.
professionally, naturally, that's their training. So sometimes if you walk carnally, naturally, without a prophetic understanding, you welcome your problems because your problems are trained. They've been instructed to come to you in a professional way, so that sometimes you accommodate your problems thinking that they are there for you. But if you lack a spiritual insight, thank God for the prophet. Amen. You will prophesy, you'll be shocked. Some people, your problems are coming from those whom you have accommodated in your life. Come on now. Why? Because they came as friends, they came as business partners, they came as people who are good to you, but spiritually they carry an insight so that they'll destroy whatever you give birth to. Learn to spoil your own kids. When I offer set me surprise the pizza, that's jaire kumba kwao. Ale kere kutocheterwa kutateta pambili. Noti kuna akatenga chicken. Vana vako ngavajerewo zvakanaka. Vale kere kuchutwa nevakomana. Vakomana vasikuita zvinhu zvikuru stereki kwanasikana vedu. Vari kungoendesa kufirimu. Umuvu chake. Obva ikoko obva adya huku yatonhumbu. Hakuna zvihombe zviri kuitwa neboys zvokuti ungatoti mwana ukatadzawo kuitira vako vana vanoitirwa. Type inozovaitira haijaidze. I'll repeat this. Adam, ukasapota uchiswera naEve, uchitsvagirawo mukadzi wako zvekudya, akaonekwa naPastor Snake, wanoenda kulati. Mukadzi akati uzouya guta. Why? Because baba vakasapa munhu wavo anopiwa nemumwe anenge akuzvituwo baba. Learn to do good things to your family. Zvichikwanisika hazvo, gona kuitira zvakanaka vekwako, especially your own household. Why? Kuti wakaipa regere kutora advantage. Kadzi mukuru chaanovhunduka chikafu. Kune machinda akaoma moyo zvokuti angatochengetera kutengera wako. Kune machinda ari serious zvokuti anogona kutengera mudzimai wako pizza, iwe hautenge, but kune anogona kusacrifice kuti anotengera wako. But achidaro ane zvaari kutsvaga. Let us learn to do good things to our own family first. Varegere kutorwa advantage nemwe china. Remember, Moses' family were the first family to be given salary, money. His mother was paid for breastfeeding Moses. You know that? Slaves are not given salaries. But Moses began to deliver his own family financially. Amen. In Egypt. May God give you the grace. May you deliver your family. May you deliver your family. May God use you to deliver your family. I prophesy a financial door over your life. Finances must locate you. Be a breadwinner. Be a special person in your family. I receive. Woo. Imagine being paid for doing your rights by breastfeeding your own child. They were still in Egypt, but the mother was on payroll. They began to handle money in Egypt. No matter how tough the economy is, may you carry special grace.